Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. You won't even believe it, but izvi ndo zvakaitika wainge uri musi weValentines. Vamwe vachifara nekupembera. Oh well, ndakatombofarawo nekupembera the days leading to my Valentines, and my boyfriend, he was so much heartbroken because ndakamuramba a couple of days before Valentines because ndainge ndava neimwe mbinga yandainge ndava kudanana nayo. Zvino usiku hwemusi weValentines 14 February gore rino izuva randisingakanganwe kweupenyu hwangu hwose, ende ndipo pandakazvikanganisira upenyu hwangu ipapo. Dai hangu ndakaziva. It is just that mazuva ano mari ndiyo yakakosha, ende munhu wose ari kurarama pari zvino anongokoshesa mari. So I'm not different from you, brother Nashi, different from anyone else. Dai kwanga kuri kunzi ainge ari umwewo mukadzi aikwanisa kungosarudza that blesser over her relationship, because as for my boyfriend, aitochemawo. He is also a student pauniversity pandinodzidza, ainge asitomborina kana cent. So I knew kutoti paValentines I was not going to get anything. Saka ininiwo mukomana birthday rangu, it is kind of like complicated because ndakazvarwa musi wa1 January paya pekuti vanhu vanenge vasina kana mari. Even my parents, they used to complain when I was still growing up kuti mwana uyu sure akazvarwa hake musi wa1, apa ndo patinenge tichitanga ma10 days. Saka even my boyfriend was complaining achiti hey, handina mari, ndichazokuitira a belated birthday. I have been disappointed all of my life. So pandakazosangana nembinga iyi yakazondikuvadzisa achindiudza kuti aida kundipa a belated birthday, like no one literally has ever given me like a good birthday present since ndakazvarwa muna January. Munhu wese anenge achingochema nenhamo achiti hapana mari. So this guy, he promised to cover the birthday expenses as well as for the Valentine gift. He was going to do it all musi weValentines. So I thought kuti it was the beginning of something that was going to be great, but ndainge ndisingatozvizivi kuti ndainge ndichazodyiswa sikarudzi yembinga. Ndakadyiswa nhengo yablesser. Nhengo yacho mukoma yakazara nemaronda. Iyi mukoma ndainge ndisati ndakamboona nhengo yakaora kudaro. Zuva racho richandiremera kuti ndinge ndichirikanganwa. If it was just bad sexual experience, ndaiti zvinowanikwa, but ndakashandiswa pamhiko. Ndakakurirawo muHighfields, and I was trying by all means kuti ndinge ndichibvawo murombo. I had made a promise to myself that I was going to become rich one day. Handiti vanhu vanoti fake it until you make it. Ndakatanga hangu kuposta mapictures angu. Ndaiwanza kuzviti boss lady and ndine mari, and I used to post mafake pictures. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoti kana ndikafambidzana zviya zvekungoti ndinenge ndine mukomana anenge aine mari, then I would take some pictures ndiine munhu iye, kana kuti ndiine friend yangu anenge aine boyfriend yake ine mari. I still remember that one of my friend, this other blesser, aidriva motikari yakanaka, a black Benz GLE, and I used to post those pictures pandakatorwa pandakamboenda navo on a vacation asi muno muZimbabwe. Then the guy that I was dating, mukomana shika, my boyfriend was someone that was just useless. Andidi kana kukunyeperai kuti ange achikutumira data rate 10 US aikwanisa kana kuita 3 months uchingopiwa excuses after excuses, until the day that I met uyo wandichati Simba. Takasangana paFacebook, akatega rimwe picture rangu rekudhara randakambotorwa ndakapfeka kamwe kamini skirt. Ipapo ndainge ndakaita kuminura. Apa I have a great body, handina kuita zvekunwa mapiritsi.
ekuti my hips ange achikura, no, ndakangozvarwa hangu ndakadaro. So he was like commenting papicture iroro achiti mwana akanaka zvake uyu. That is what he said. Akabva achizouya kuinbox kwangu, akati auya kuinbox kwangu ndokubva tachizotanga kutaura. Hey, we had like a nice great chat. Akati unoziva kuti kudii baby, inini I am in love with you. So I just wanted to test him. Ndikabva ndachizoti kwaari, if you are in love with me, prove it to me. Nditengere data. Tainge tajaira kakuti kana ukakumbira data munhu anombotanga akupa ma-excuses. So the guy was like, okay, it is fine. Akandibvunza kuti ndainge ndichida data remari, ndokubva ndachizomuudza kuti ndaida re10 US. Akangoti kiki, oh, it's fine. Akabva achizonditumidzira data mukoma, akanditengera data ka10. Can you even believe it? Nanasi uno ndo randichiri kushandisa. Akanditengera data rakawandisa, which meant kuti akanditengera data re$100 US. I was like, wow, so this guy ane mari. Sure, angangonditengera airtime ye$100 US, munhu uyu ane mari. That was when we started speaking. Takaita ma-arrangements kuti tinge tichizosangana paSemi Levis Village. Inini ndakabva ndakwereta hembe kune imwe friend yangu mwe anonzi Shamiso, ndikanokwereta gogo kuna Rudo handbag kuna Tanya, this other friend of mine. Hey, ipapo ndainge ndakaita kupfeka a black mini dress, ndakasunga scarf yangu so nice. Ndaida kuti ange achinyaso kuona my hips, my curves zvakanaka. Ndini uyo ndakasvika paSemi Levi, mukomana moyo wangu waita kurova. Ndakabva ndachizoona kuti ainge akatondimirira zvake pane kamwe ka coffee shop. Akauya akabva andihaga, ndokubva tatokisana paya. Akabva ati, wow, you look so much better kudarika ma-pictures epa Facebook pako. Akataura achindisekerera. Apa ndainge ndava kutongonyara zvangu, but moyo wangu waita kufara. Hatina kana kuzombogara kwenguva yakareba muka coffee shop ikako. Ndisu uyo takabva tachizoenda kulodge. So takati tasvika kulodge kuya ndipo apo paakabva achizonditi ainge achida kunditengera wine. We drank like a lot of wine until I was like tipsy. Takaenda kune imwe lodge ku Avondale, but to my surprise mukomana, this guy is loaded with money, but akandiendesawo kune kamwe ka lodge kenzara. Ndikati, but mufesi uyu with the way that he is classy, haasi kutotyawo here munzvimbo ino yatiri. Anyway, ndakabva ndazongozviudza kuti it is okay. Tirimo murumu muya mukoma, moyo wangu wakamira because ndakangonzwa kamwe kamunhuwi. Sezvo tainge tiri, it was not a nice place to tell you the truth. Saka pandakanzwa moyo wangu uchimira nekuda kwezimunhuwi rainge riri murumu imomo, ndakangoti zvimwe kuda unyoro or something else, but hey mukoma, maita sekunge mainge makafira imbwa. Anyway, ndakazviudza kuti I just need to relax. Maybe this guy, he just wanted to test me kuti ndiri munhu akaita sei. Saka akabva azonditi ainge achida kuti tinge tichigeza, but the guy akaramba kuti tinge tichigeza tose. Akanditi, you can go and bath, I have a few phone calls that I want to make. Ndakaenda ndikanogeza, ndikadzoka ndakamonera katawel kangu. Then iye Simba akabva abvisa bhurugwa rake. Komanashi ndakaona nhengo yake yainge yakaita kunamira maronda awa ainge akaita zvima blisters all over sikarudzi yake. Mamwe ainge ari white achitoda kutotushuka nehurwa, mamwe acho ainge ari red akazara neropa. Kunhuhwa kwose kuya kwainge kuchibuda pasikarudzi yake. My gut told me to run away, but mukomanachi ndakangoramba ndakamira paya. I did not even know what to do. Paakandibata ruoko rwangu mukomanashi akabva achizonditi, you just need to relax. But ndakabva ndachizoona kuti ainge aine kamwe kabracelet kainge kari keleather. Kabracelet aka ndakati ndakaramba ndakakatarisa, ndakanzwa ndichipera simba. From that moment ndopa ndakabva ndachizoziva kuti munhu uyu anenge akatoromba. Kuti ndinge ndichimira ndiri ndega handina kukwanisa, ndainge ndava kunzwa kupera simba mumabvi angu awa. Akandipfugamisa simba uyu kusvika ndatarisana nesikarudzi yake ndakapfugama. Iyo yainge yakati twasa zvino, achitorakidza kuti ainge achitonakidzwa nekutya kwandainge ndichiita.
akandibatisa mukoma yaita kuti nama ndichiti ndikamubata mamwe maronda acho aitushuka ndichizara ruoko rwangu hurwa. Akanditi ainge achida kundipa mari, akanditi chero mari yaunoda ndinokwanisa kukupa. Ndakamboramba ndikati Simba kani ndisiye, chii chauri kuda kundiitisa? Kasi unorwara here? Kana uine siki wadii wangoenda kuchipatara? Zvinoita here kuti ndinganzi ndingayamwa sikarudzi yako? Hauone kuti uri kuda kundikuvadzisa here? Tadii tangosiyana nazvo apa kuti ndige ndichichema ndainge ndisingakwanisi. Akabva anditi ndirambe ndakapfugama. Ipapo pandainge ndakapfugama ndokubva apfeka shoti. Mukoma kunze kwekuti ndinge ndichibuda murumu moya iyewo paakati ari kuenda kumotikari kwake, handina kana kukwanisa kutiza. Ndainge ndichingonzwa dzungu, ndaiona sekunge nyika yose yainge ichitenderera. Ndaiti kana ndikada kusimuka ndaibva ndatanga kufunga kuti apa mafriends angu ndatovaudza kuti I am going out on a Valentine's date, then what is going to happen to me? Because vachatanga kundiseka. Apa ndavhairira mukomana wangu wherever he is, maybe atori noumwe musikana wake munyowani. That is what kept me in that room. Akazouya Simba akabva achizondiratidza my birthday as well as my Valentine's gift ainge anditengera. I screamed in happiness mushure mekunge andiratidza new box reiPhone. Akanditi ainge akatumidzirwa iPhone iyoyo yakatouya nendege neimwe cousin sister yake, yakatengwa asi kuSouth Africa, and then she brought it to Zim. Akanditi iyi ifoni yako zvekare nemari. Akaisa $1,000 per bed ko ivo maruva, chocolates and a nice dress and a set of lingerie. Akanditi ainge achida kuti ndinge ndichipfeka. Mukomana achi ndakatora G-string aya zvekare nika nice bra ndokubva ndapfeka. Akanditi ndige ndichipfugama zvekare, asi ndainge ndichingoramba chete ndichiti handikwanisi kuti ndige ndichiisa mumuromo mangu. Akanditi kana uchida mari uri kufanira kuti unge uchindiyamwa sikarudzi yangu. Ndakazogumisidzira ndaita saizvozvo. This was after andipa mamint. Akanditi uchange uchizoti uchindiyamwa uku unenge uine mint mumukanwa kuitira kuti usazorutsa. Yes, that worked. Handina kurutsa. Ndapedza kuyamwa sikarudzi yake akatora lubrication. Akabva ati ainge asingadi kurara neni nekunhengo yangu. Akandikotamisa akanditi ainge achida kurara neni nekusim 2. Zvairwadza. Akatanga aisa lubrication kusim 2. Apedza kuita saizvozvo kwava kuchizotanga kurara neni. Pekutanga zvairwadza hazvo, handidi kukunyeperai, but sevanhu vaipota vachinwa doro plus akandipa umwe mushonga waakanditi inwa, you are going to feel so nice. Zvakatotanga kutondinakidza. Mangwana acho makuseni pandakazomuka ndakaona kuti Simba ainge atonditiza. Ndakadzokera hangu kuHighfields ndiine mapresents angu ndikarakidza mafriends angu. After that ndipo apo pandakatanga kuona zvimwe zvakaita zvirush zvainge zvichibuda panzeve dzesikarudzi yangu. Handina kufunga zvakawanda nezvazvo. Zuva rekutanga pandakazviona ndakangofungidzira kuti maybe yainge iri normal rush sezvo ndainge ndachinja mafuta ekuzora. The second day tupundu itwoto twakamuka twakazara mvura ndikatutushura pandainge ndichigeza. Ipapo ndakaita mistake. Mavaviro atwakazotanga kuita komanashi kuti ndige ndichizopona ndakaenda ndikanotsvaka gavakava, mazvinzwa imi, ndikazodza munzeve dzesikarudzi yangu ndokutoti ndinge ndichitoita senani. Then 3 days after this ndo pandakati makuseni pandakamuka ndakaona painge paine chimwe chinyama chainge chakaremberera muzasi menzeve dzangu dzekusikarudzi. Chinhu ichi chakaita chichena. Ndikabva ndaenda kuchipatara. Apa hana yainge ichirova. Ndikati apa ndatobatwa neAIDS kana kuti imwe type yeSTI isina kana ani akamborwara nayo. Ko iye Simba wacho
kumufonera macalls haatombodaviri zvachose, kudzamara foni yacho yava kungoenda kuvoicemail, apa pawhatsapp yakabva yazongoti invite. So mukomana achindaenda kuchipatara ndakaitwa matesti, manesi vakatombondituka vakanditi you must condomize, mukore uno ndiwo here wekuti vanhu munoswera muchirovana yeke. Vakandipopotera but vakanditi it was not an STI. Ndakabva ndachizoenda kwaprivate zvekare ndichida kunyatsokuziva kuti what is going on, but ndakanzi I am HIV negative uye zvekare handina chirwere chepabonde. I have been going around mukoma ndichizama kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsira, saka ndakaenda kune vamwe sekuru ava ndikangoti munhu akaita like weukama, so ndiye ari kuziva zvose izvo zviri kuitika kwandiri. Vanogara kuEastern Triangle uko. Saka ndakaenda kwavari. Mukomana ashe zviya zvekunzi munhurume haungambomuratidzi sikarudzi yako. Ndakavaudza kuti sekuru inini ndarwara. Vakanditi pinda mumba tione. Ndikakurura jean trouser ndainge ndakapfeka tight nechipfeko changu chemukati. Vakangotarisa vakati wakakuvadzwa muzukuru wangu. Saka ivo vari kuti vari kumirira umwe bhururu wavo akaenda kuMalawi, but havazivi manje kuti anodzoka rini. Saka ndichuya panapa ndikuda kutongotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira because chinyama ichi chiri kuita chichikura. Ndichitaura nemi kudai so ndingangoti chatoenzana nehafu yechigunwe kaya kachigunwe kadiki, but kakangotanga kari kanyama kainge kari kewhite, dzimwe nguva kanomboita black kombotsvukuruka koita green kana kuti kobva kaita white. Saka ndonyaya iyo yandiunzawo panapa. Handizivi kuti mune munhu here mukomanashi wamunoziva anokwanisa kundibatsira. Iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mungadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndainge ndichimboshanda samaid, but ndaishanda samaid ndichigara kumaruzeva. Mukomanashe pamba apa pandainge ndichishanda ndainge ndakanzi basa rangu rainge riri rekutarisa umwe mwana ainge ari wepo pamba ipapo, asi vainge vasingadi kuti vanhu vazhinji vange vachizviziva kuti ainge ari mwana wepo. Hamenoso zvaaingoita. Mwana uyu mukomanashi ainge ari mwana wemusango akaitwa nemurume wacho wepo ipapo. Amai vacho pavakazoshaika akabva achizounzwa nehama dzaamai vake, saka aipota achipenga. Ndo basa randainge ndakapiwa rekungoti pose paanenge ari ndaifanira kuti ndinge ndichizova ndiinaye. Ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe mukomana ainge achitawo zvekugayisa, saka akazoti awana mari yake akanditi ainge achida kuenda neni kumashops. Ndo zvataiwanzokuita kuti each and every month end ndaienda naye kumashops ndotengerwa mabiscuits, majigi nei, then tobva tachizoenda hedu muchisango totanga kunakidzwa paya tichifadzana zvedu nyama dzedu. Zvinhu zvandaigara ndichingoita, plus mwana uya aitozviziva kuti kana sisi vakabuda nabhuti Trevor vanenge vachienda kunonditengera majigi, saka aitosara akatogara akandimirira. Dzimwe nguva ndaizotosvika ndobva ndatomuwana akatomira pagate achinditi sisi manga manonoka. Ndobva ndatomupa mabiscuits nedrinki. Ndobva ndamubvunza kuti wamboudza mama here? Obva anditi kwete, handiudze mama. Handiti makanditi kana ndikaudza mama hamuzondipi mabiscuits zvekare nemajigi. Ndobva ndamuti chitora enda kuseri kwemba iyo, then wobva watanga kudya zvinhu zvako usatomboratidza munhu ende usaudza kana mama kuti ndakutengera. Wazvinzwa? Obva ati ehoisisi. Obva atanga kufamba achinyahwaira. Asi musi iwoyo handizivi kuti akafungei. Zvimwe kuda akanditevera mukomanashi anenge akangoti iniwo ndichingobuda naiyewo
ainge ari kumashure kwangu achitevera nemukomana uyo wandainge ndichidanana naye. Takaenda kumagrosa semazuva ose tikanotenga aiwa zvinhu zvedu ndokubva taenda kunoita picnic yedu mugomo. Musi wacho takasarudza kuenda mugomo tikafara paya. Zvino zuva rakazoti rorereka tikadzoka mugomo tichidzokera kuvillage. Ndo pandakabva ndachizosangana nevamwe vakomana avo vakandibvunza kuti mwana uyo wandainge ndichichengeta wekupenga ndainge ndambomuona here. Ndikati kwete. Ndakabva ndatoparadzana nemukomana wangu ndikatanga kumhanya ndichidzokera kumba kuya kwandainge ndichishanda. Ndichisvika mukoma ndakaona painge pakazara vanhu uye zvekare painge paine mapurisa. Saka ndaiti pose pandinobuda ndinenge ndiine bhaketi rangu ndozodarika nekuchibhorani ndichichera mvura. Saka ndakangosvika paya ndokubva ndatoona kutoti murume wamadam boss ainge achichema zvisingaite. Ndo pandakaudzwa kuti mwana uya wandainge ndakanzi ndinge ndichichengeta vainge vasingamuone. Akatanga kutsvakwa nevillage rose akazowanikwa akazvisungirira ari mugomo. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Saka zvinhu zvinongondirwadza to this very day. Dzimwe nguva ndinombomuona saka ndizivi kuti chipoko here chandinoona kana kuti sezvo ndiri munhu wekuti ndakazonyanya kublemwa nevanhu vemuvillage zvekare nevanhu vandainge ndichishandira vakandishungurudza nekuda kwekuti mwana uyu yainge iri responsibility yangu. So I was very traumatized and there was not even a single person who was protecting me. Panguva yacho iyoyo vaitoda kutondirova vachinditi ndiwe waurayisa mwana wangu. Saka kusvika pari nhasi mumwoyo mangu ndine that guilty feeling yekuti mwana uyu kufa kwake I am the one who is responsible. Saka ndodawo kungoziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingabatsirikana sei. Handina mari yekuti ndingakwanisa kuenda kwakansela, mari yacho handimbofi ndakaiwana. Ndingazvibatsirawo sei, like to give myself counseling so that ndige ndichingozvidza kuti zvinhu izvi zvakaitika. There was nothing that I could have done. Iniwo ndiri munhu wenyama. I had a relationship yangu yandainge ndiinayo, so I'm not supposed to blame myself, or am I supposed to blame myself? Hamenewo kuti munozvionawo sei mukomanashi. Kana mukaposta ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna